Zviri Mudzimba. Umbotara nawe? Ndaedza kutaura naye nguva yareba chingotaura nawo chete. But nozotumba kwangu kuna nakawa madzoro. But wasiya vachiendera mbeuda so vanokuitisa vana. Hazvangofanana nekwangu. Vatongonetsanawo. But at least kwako kunoshanda diplomacy. Kwangu uku kuda kutoya kutsanangurira vanhu. Ona iwiriranai mani because this is affecting me greatly. Zviri affecta vanhu vakawanda vanapa ivo havateereri. Makudo vanenge vachingoda chikudo chete ameno. So ungafungoita sei manje? I have a plan. Come on. Asida zvomuna ngoro wakadzi. Unozwa kuti nandirambe kuti their sisters they fight. Even in come on, we're always fighting, but come on, kana zvakuenda out of control like this. I have to take control because you know the relationship I share with both of them. It has to be so tight but trigger rather than would even do one way destroy anymore when you would have us and they can't get along. They can't even share the same cup and yet one away moon one. I have a plan. Do what you have to do. Asuska roe kadzi. Come on. Those people are wrestlers. They will fight back. Okay? But I won't. Good. I won't stop eating them until we run. Think about Pepsi. Pepsi. Energy drink. Kama uchibhadhara. Yeah? Kama uchibhadhara iwo. Ndikutengera kana iwo uchibhadhara. Ayo, ndini mudiki kai. Komukuru. Mukuru anabazi ndiyafana kubhadhara mudiki. Ndimi kamishina energy dzekushanda. So akuru tachena bvudzi tichiri kushanda reso. Zvandare. Nditengere Pepsi. Nditengere drink. Zarura moyo wako zarura ishe vapinde zarura moyo wako wangotadza tobatani andisiye ndidye maputi mari nditenge nditori naye asingochete nhungu dzekufamba chamaswerera maputi wayo pane mari yacho mane ndotobika raisi nemazaifuta anonzina basi manero yamgwe utaswera uchidya maputi wekusvika wakuziva kuti mumba munotiko machosi aya mapureti ako aya once used disposa aya ndo unoswera uchiswerera nayo ndiwa ndichizwa kuda peyo ndambokumanikidza kuti andiri kuona ichi chinofambidzana neichi hamuna kana mazai arimo hamuna kana mazai arimo ita saizvo unoshamisira ndakutikomera tiri bondi yemafuzi ene ndachika 3 minutes 3 1 2 3 mafuzi kana zvine ndikudzibonga ndachika ndapa anonzwa mai ani papa ere pets ndarasamarira kuzina kuziva kuti mwoyo wako wakaoma wakulimbo uzarirwe naMwari ushu une mwoyo wakaoma iwe maitani ndotozviziva koyo uri kumbodekwa pamuna nemwoyo wakaipa ndambokutsvagere uri kuiteka pamba panga handiwaenda ukazodyiwa zvimazai zvako ndikutodzokera futi handikuona pa ndikutowacha kuti ndione energy futi yekutokuseta gomba kudasuku enda unodya kako kusaswa kuri kwabikirwa gobhonetseko wa mukadzi mukuru kana munhu atokwanisa kuita conceive ka ndinotokwanisa kuzvimiririra uri 1 pachako ewa tombondiradza pane kamvuri ndambogara ndazorora ndatsvaniswa maramba kuwirirana. aya mabhurugwa ako anenge ari munoma Hamusi kundiona. Kuwirirana. notinezvinoreiniyo babachana ndichendoaa Kuwirirana sisi wako. kuti zvidii iye ngawirirane neni kwetoti nini nguva dzese ndinonzi uyu kuri mubwiki These are my faithful friends. Nice to meet you, my faithful friends. Kana mimi msikanzwa zvandenge chitaura, even they will make you understand. Amba pana pandirani ne. Muri baba. Dirani. Muri baba. Good. Saka wash me Batanya. Power is the man.
Babatanya. Right. Babatanya rekedze zvamukuita. Zvandikuita sei? Babatanya rekedze zvamukuita. Right, Lily. Every second yauri kuramba kuti usida kuwira nasisi wako ka. I'm going to beat it. Babatanya rekedze zvamukuita. Dara pasi. Don't kushandisira izvi. Babatanya rekedze zvamukuita. Right. Dara pasi. Dara pasi. Lechiko nai babatanya. Iwe, ndatara pasi. You know when I'm joking and when I'm not. Lie down. Babatanya wandikuwadza babatanya. Sorry baby, this has nothing to do with love. Babatanya zvamuita zvikaizvi. Yeah. You're right. For sure yakanyanya. Handika. For sure yakanyanyisa. I've been trying to tell you people kuti amana wiranai but you don't want to listen. Handika. Lily, we're going to hotel. Ndati wiranai. Aiwa babatanya sorry. Sorry babatanya sorry. Utakuwirirana babatanya chisiyana nezvibanizo. Sia. Babatanya ndichakusitendera kukwadza musi. Sumuka. Ona mai wangu zvemusi. Sia. Yo sumuka. Sumuka mai. Ndati sumuka ipapo. Wa mude kuteerera. Iyo nawe kuti amuteerera. Nini paneko one maungukwadza babatanya. Right. Aiwa mungatokwadze nini? Sia band. Auskuda. All right, fine. Munhu kuti vanhu vasateerera sia band. Ndorwasisi wako pesa. Ndorwasisi wako. Sia band. Band handisikusiye kozi band mucharishandisa kurwasisi wangu. Muri vamwe dai matokopate matose mungatokwadze nini? Kana ndikabanda kana basa nazvo. I've been trying to tell you people you don't listen to me. Unoda kuita unge muka ka. That's how I will treat you. Right, sia. Ngauti muhagane izvezvi so. Sia. Kandaga wani babatanya. Ini muchanga masiye andisikuramba siye band. Siye band ndomuhaga kana mukanga masiye band. Siye band. Sorry babatanya. Oh, chisiye band. Right, isari mudoko. Tanga masiye band. Andimurove siya band. Siya band. Siya band. Aiwa band andisikusiye ndakamanga. Aiwa band mimi siye band. Andiri kudzoka. Rambe makahagana. Mukundinzwa? Chisiye band. Sorry my time. Ndi makudo ere mwana eme. Every day ngori fight after fight pambapana. Kana musinganzwe diplomacy kana diplomacy isingashandi mudzoro menyu mukoma. Ndo use violence. Lily, I'm sorry. I did not need to get this out of it like this. Atoti manikidza kumbutirana ka. That's what just happened right now. Saka ngatatokurwa nebandi. Ndikwadza mwana wamai. I'm so sorry my tanya. I didn't know kuti chichazosvika pakudai so. I know sometimes ndofana kubatsira mabasa but sometimes unofana kunzwisisa ndichida kuzorora my tanya. Lomborwadze unondotsera kana rume unorara chete Lily. I always do that but now kuitwa pressure my tanya. I'm so sorry my sister. But this person will never get away with murder. Nas ari kuerenga Sunrise book 2. Sikuja sadza nemama foshoro. Sadza rake mafoshoro rake mpreti. Andati tuirani. Kana foshoro ngaipa kuta dzandi funa ngiriki chinotanda tinonamba mu. Tinobhatise kwakasara kadzo. Alifana sikwa ndoka zvinhu zvake pazvisi. Simukandi kana usungira ubufungu zvipira zvinhu. Andiri. Nasi yachaskotanga nekunhonga izvo uchairamba basi. Very good. Jimmy. Koba munini ndimi. Ko hanzi ko kuti zvichira kudai so. Ndadona zvatonyanyikana zvigeze ndibona kamukadzi. Kamukadzi. Zvakanaka ike ndibopesa meni kupepe kugarira mufano kugara ndichipesa kuclean. My guru musazvinetse nyere yedze ndigaripo pamufanzi. Po pano ndo pari kutonhorera mumba muri kupisa ko. Meni ndipesa kuclean ava vandibopinda nemumba. My guru tore inteni. Ina unda togara mufano. Hai nemuita pachini samaiguru. Shure bamnini. Mukuita kuroye padhorobha chaiye. Kuti vagoita sei kuzveriso? Kwasiyana nekuidiko. Rege timbo clean. Ya, nokuti maiguru ko. Bamnini. Rova. Bamnini toreke ndichende mumba. Bamnini ande mumba. Mobile too big anymore. Very good.
I'm sorry. I'm so nice to have you and Lily. That's the only reason I was doing it. I'm really sorry, Nata. I would never, ever lay a hand on you or anyone else. I understand. Shashanda, Babatani. I know, but I feel guilty. No, it's okay. I understand. Hold on, Lisa out. On your date. No, don't put it here. Because one quiet. That's what I was going to do. Because Papa's mind is injury allowance. Papa's mind. Mama, I don't know what to say. Injury. And you know, Morambe, I'll do you one better. How about like I'm chatting to? Baba Tanya, you are. She status. No, you are. Gauro is out. Let's go bonde. Let's go bonde para the road. My name is chatting. Don't worry about that. Mary. And did you want my presence in that? No, away. What can go tinga motor? Motor. Go away. My presence in motor bomb. Come on. Chat on it. Don't know. My fridge, my stove, my mombe, over that way that rich by the. Oh, that 20 said you're gonna see the body. Because I am going to school in my car. That's okay. Okay. How is Lily? She's still in shock. Like, like she was shivering. I can't go shiver. How do I explain it to her? No, you don't need to do that. We needed that. We were getting out of control, Tata, out of game, such that we could expect it. Anyway, it was a pain. And they don't push on some other. I think the choir, but I'm. Why? Who to what? Ah, baby. I was about to go what? So, man, what that way? And I just need to get a dog from Kazaga to Buruka Pomorezo. I said, but this is my master. Batista. Ah! And the name deserve. I don't know the quarter. Who is? Ha! Where do you want to use? You go to cut. Sorry. Kiss my dad. I don't buy an edge. Bamnini pinda izvenyu. Ndimba muno machinji. Sure, Bamnini. Sure. Makadiwo Bamnini. Tiripo kana makadiwo maiguru. Tiri nanjedu kuti sei kwamabva nevamwe. Watabva kuri right ravo. Ko nguma wangu watobvaira kubasa. Avasati vabva. Mazonda kunonoka kudzoka pane madhues avari kumboita iti. Mamiriro akaita zvino ndo zvazvakutoda mazuva ano. Zvakuda kutombokiya-kiya. Vachitomboita zvokuti vawane mari. Sure. Let me go and prepare something for you to eat sezvo mamuri parwendo. Maiguru mune magoni. Ndatombosongochiwo chikafu chemukadzi. Zvakaoma. Izvo zvaminoti Bamnini chawira vari kutodei. Zvakaoma chokwadi. Junior, Nkoma. wadii mfano? Nkoma ndafara ndakuoneka. Ndafara mfano. Kuda wandivonera yawandudzwa kuti blast ndiri patini. Ndakuudzwa kuti uya ubva kugraft mfano. Koma ndina maiguru Nkoma. Ndatongoteona kuti handingakukanganise ndakati ndingokumirire mudzoki. Bhegi ndirako iri. Ko unoenda kabhegi kadiki mfano kunge urugara one day chiko zvinombozvindiitira iwo. Nkoma munongoziva kuti hembe dzachona
Mawani. Junior hai bantu lezi muzandoti ukupa. Ah. Saka po. Ayo ndo kwa yembe. Chifana cha. Ndo mumado matumi. Ayo ndo anawo masakwane bonda kuta chidumbuka usikuona plus wako wangu. Ndozvona. Dhoroberu bvuma ere. Ayo bhodzi ripo. Siyane kwedu. Aiwa. Kubebi watodzoka. Esikandibongo. Zvikuseni? Porisi. Ndiripo wangu, zvikuseni? Hapana andifana ndona mfano wangu kuisha mari kanditomborwa tumarounds nayo. Simba, apa uchangobva kusvika usati watombogeza. Baby ngazvimbomira. Mfano wangu anga ane time ngandimbokaradza kamfana akaskirire patonasi. Eka. Wadi kumfana. Boga. Nonoka chamwari zuva kutopisa dzingwabasa chaivo. You're right. Akika kikere nana. Akika kikere. He needs his father. Lily, I'm always going to be here. Kanaoni zvinenge zvichikunetsa mumwoyo mangu. You can talk to me. Ndiripo. Chii chaicho chonetsa? Batanya, It's okay. Kanaona nguva. I know you can tell me. So you just get more than in his hand and say whatever it is, I'm sure we can solve and handle it. And you, I gotta go. I'm not sure makangana. Sorry, don't go kangana there. Okay. Then I have to go. Really? Mudzimba basa nomuza. Ngatanga kugamba pana apa nemandere neizwa. Nemajuru. Samaine tinoonerera kutoudza so vanhu vanoda kufamba sakupfeka nguva ine tozoona zvangu kuti nhasi hausuda zvokutaura. Let me tell you something about stress. Stress inogona kukuti iwe uchifamba ungotiona pasapo pongoti zi. Unogona kungoti kufamba uchicrossa road hauna concentration. Moto iyoyo yoga kuti bo. Hausuda kutaura? Kantaura zvangu ndege. Kuziva situation yatiri yevakadzi haisi kunyanya kufungisisa so much, you know, you end up being confused. Just live your life. You know, kana rwizi ruchiyerera mvura iri kuflowa ichiyerera ichienda kwairi kuenda, hauone mvura ichienda opposite direction, saka inoda kuendera opposite direction. Pacho ndatora zvakawanisisa. You're a genius, my guy. No what? I don't do bad things on that way. Asi kubatsira. You can forget it. Ndakanzwa zvawakaita kumba. Me, I don't support those things. We are not perfect, but when it comes to that, we should be perfect. Ngarowe mukadzi. Kumumburudza matako. Rasta rake unoziva marasta are peaceful. Unomburudza rasta riri mudhaka kuti zviita sei. Kumboziva kuti ndine dhata musoro umo rinondiremera chaizvo. Nekuti izvozvo kutongozviburitsa ka unosvika kumba kukarwa nemapoto navembai navembizo namaita anya nalili nemaneighbors ese vanenge vachikuruwa nemapoto. Please don't force my hand. End my mouth. Nobody's good boy. Come on. How to make a phone call?
fine. When I batch. Yes, baby. Kwa mufano kuti muri kunonokodzoka kuya kumba. Sorry, baby wangu tavarairwa. Mfano wachanozomborova kuti avarairwa sha. Edzo madzimfuri dzinongoya dzisara kutombofona dzechida kuita seo. Baby woman. It's okay, ndisha thought next time vanotanga wafuna. Maita ba. Ndakanete. Yes. So Junior, urukia dzipi mazwana? Mazwana zvakatoita kwamukoma. But pane kavangatiwika nenyimbofunga kumanyisa. Unosikana kunongobuda po. Aiwa bo, mazwana yanye madhiri, but ini nangu andikunyebere mfano. Andikukurudzire kuti uite madhiri anopisa. Aiwa akakachena mukoma. Saka bo mfano, kana kakachena anozvati chingokurudzira izvozvo. Hapana chakaipa. And also, ninza blaze yako. If there's any way andokwanisa kubazira nayo, feel free, nondudza. Mukoma. Pane karubatsiro kene nchitoda. Kuzi kadhiri kakenga chida tumari mbicha. Ndikuziva kuti wakaomerwa, aiwa isi problem. Ndoona kuti ndodii panyaya yemari. Munimeta boblas. Ndokutoti toenda dhiriro. But manje, even ndakubatsira, iwe woda kuti uzive kuti azvikutadzisa kuti uende unoona mukoma. Ndichitobva panapa ndovandonoona. Pamwe wangatowedzera pane yamune mandipa yacho. Kadaro unonga wagona unofanira kuona mukoma. Regardless of whatever relation that I have with him, iwe wafanira kupindira pazviri. Mukoma wako ndi mukoma wako, vaone. Nangu anombobvira ndapindira nyaya dzenyidzi. Ndingapindirawo pane chandoziva. Aiwa pano ndokutogona mfano. Ucharatidza kuti uri kumacho, kukura, uchisipo. Munongoziva pazvakaitika nendichiri mudiki chaiyo. Saka iwo chiziva kuti hauna side rekutora uri mwana, uri mufana. Ndotoda kutoedza kutoti mutowirirana. Aiwa bo mfano. Ndokusota, tongoti upinde dhiri rako riendeke zvakanaka. Aiwa, apa mune masipaka. Aiwa bo. Bo plus. Murambe makadaro. Aiwa bo, pachedu. Chirokura chimfana changu ichi, waunogaya madhiri uri kukura. Kutroka ndikukwana ukayembedza Aiwa bo, ndinochida kutondisira dzimwe here papa. Ndokusota bo. Saka bo, ndotomboona tekutombopiya. Kaumbodaidai takuda mainini especially kati mabhochi enzika kuti unombonyepedzera kunge munhu ari kushanda. Boya chaiyo atoda kutotanga kutoshanda ndidhiri mfana wangu watotanga kutopinda kamusha. Dhiri kangobude kaka ndakatoplana ma5x. Tsvagawo kuti zvimoko towanawo mainini. Chimumira mbicha. Toda namboitoka mari. Semiso. Pakaipa. Kana mbona kuti kitchen kune chisha tonoti mbotsenga-tsenga. Mbotsenga-tsenga handichakutirei manje ko. Babe. Namboita conversation nabamnini vako. Vanenge request kavari kuda. Hanzi ndikumburawo kamari. Vanenge project kavari kuda kutanga. Saka ndatiwo before ndaratsa ndavapa. Ndiudzewo mukadzi wangu. Idzo hama dzenyu ndimi vega munongodzibatsira. Vanodiwa kumenda kwebrother yenyu. How do you know kuti hausitambi nanokumbereko? I'm just saying. Asi kana munayo hanyu mari yacho, it's okay, munokwanisa kuvabatsira. Thanks, people. Okay. My good. Mami. Let me help you.
Maita basa bamunini. Naitombofunga kuti tiri nochera mvura kuchibhorani kozi mugodhi mukutobudisa 4 machitini chayo. Zvimvura zvinyararei maiguru. Zvitori kwese. Ende zvakaoma shure. Bamunini. How long are you going to stay with us? Kuzvadiko nemego. Hapana, kungobvunzawo. Nekuti brother yenyenge yandiudza haya zvomakanga mafambira. So honestly, maybe muzviri pakumhanya. Chimbori nechinguva ndichiri pano. Oh, alright. Maiguru, panapa ndakufambira kuzokumbira mari chete. Ndakafambira kuzoona mukoma wangu. Nemi maiguru. Ewe bamunini, ndambofunga zvichabuda zvakadaro.